isingaperi mune kutajene auzo mofuri hakuna usiku mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba yanokosha mune kutajene ziange zendarama hakuna usiku Maria chapukuta masoti avovese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba yafigwi mune kutajene nerwizi runopenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti avovese hakuna kuchanerufu hakuna usiku suvaharizopeni mumusha muchene nyeye ndiyo kupenya hakuna usiku Maria chapukuta masoti avovese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti avovese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Maria chapukuta masoti avovese hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichivimba muri kukombererwa muchiropafadzwa muchiblessingwa kwese kwamuri Mwari achikuitirai zvakanaka. Sati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi regai tikumbire mufundisi coach mutivhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba muri kudenga tinokutendai nezuva ranhasi totenda nekuvapo kwenyu mukati medare rineri muchitipa mazano nepfungwa tungamirai henyu vakurukuri vachakurukura mugwane wateereri aiwa tinokutendai munotikomborera vhiki nevhiki muzuva ranhasi endererai mberi nekuti munogona Ishe muzita raJesu namata amen Amen amen. Uko chimano muromo mamadza wane nyuchi munorwa nadzo sei nemazine nyaka bunda maputikezi anokutaurira wakovana toda kutenda ndi wakawana moto gatangire pana coach mukwasa wateereri. Yes. Wadiwa wateereri ini ndoitwa coach Ngwaru ndinofara chaizvo kusangana nemi. Ini ndiri muzukuru wehumba. Yes. Ndiri muzukuru weshonga wenyati. Yes.
uyezve ndiri muzukuru mukuru waNohoreka, ndiri nyamuziwa Nohoreka aigara kupi? Shumba Aigara kupi? pamutoko kwedu Okay. kupaFar East up. Okay. Yeah. Saka totenda wateereri nekwa kwenyu pano. Amen. Mwari akukomborere. Amen. Okay. Ini ndinonzi Charles N Makombe. Sekunzwa kwemaita. Ndiri weumba mubarwe Nyanguru. Tendera wana handisi ipapo. Murwa nenyuchi. Chirima nemuromo. Mapadza. Tikapawaranda. Nhasi unondaumbokwazisa tsano wangu anonzi Simba Muchenje. Ari kuDallas, Texas. Enga ari kuti mudzimai wake waakaroora ikokoko haanzwi chishona chetotaura ichi unzimboisaiwo kapela yani kaya kechirungu kaya unze she's also a fan yepadare but hazivi zvatenge chitaura anenge achiturukirwa saka ndombokukwazisai nemufaro paDallas, Texas apo. Mwari akukomborerei, akutungamirirei. Ndoda kukwazisa wose wanoteerera chirongwa ichi. Mwari akukomborerei. Powerful. Toda kutenda kuDallas tichaona kuti tingaite sei pamusoro penyaya iyoyo. YekuDallas kaya. Dai zvaigonazvo dare raimboita dare nechirungu. Yeah, in fact Zvino vanhu vari panapa vanozotanga kungoti perhaps otherwise. What's name? Do you know zvari kutaura Simba? Zvanzi ndinoda kumboronga ndimbotumira wepadara wambondodya hawo wachifara. Uyu yakafanana namainini wenyika. Muti hanzodzi. Aiwa, all right. Tichapota tichimukwazisa. Ina hangu ndine passport kana mazonyatsofunga chaizvo. Tione kutoita sei nyati. Aiwa, atoda kutenda. But ndiSimba. Simba Muchenje. Muzukuru wangu Simba. Ndokuti uyu mwana wangu. Muzukuru wangu Simba. Takamirira lunch yacho. Takamirira. Makadini wateereri ndoitwa Tsikada Gardner Mweranyati muzukuru waChipunza pamaoresapo pamaoresapo mutungagore parusape region 42 nyika yakakomborwa nyika nyoro kunorimwa dzenza. Mwari amuitire zvakanaka. Mwari ari kuramba achimukomborerai. We here kunana ana Mangena, ana Mahlangu, ana Madira, ana Musipa, hama dzangu neshamwari dzangu dziri kunze uko vanongonyora mazose. Tiri kukuonai, tiri kudii. Thank you for the support. Thank you for the prayers. Like we always say, subscribe and watch in your numbers. Motibatsira with topics nenyaya dzenyu. Mwari achikukomborerai. Amen. Thank you so much. Ndoitwa Gospel Mudoni. Ndopindira paMandara Church ndiri Samaita kuAfrica, kuEurope. Tisu ana Samsung. Tisu tinoona kuti zviri kufamba sei. Tosiya taita ana se maita basi. Maita chitendwa. Zvakadaro. Toda kukwazisa our Facebook friends. Tichikwazisa zvakare vanoona pa YouTube. I was reading one of them comments. Zvikanzi vanhu vepaFacebook vanoona padare vakatosiyana nevanoona kuYouTube. Kune vanoona more dignified, the silent ones and so on. Saka vekuFacebook vakunzi the ghetto Facebook. Ndokune ghetto rese manje. Saka toda kurikwazisa. Saka toda kukwazisai. Musoro wenyaya nhasi uri kuti iwo ndakusungisa mudhara. Ndakusungisa mudhara. Toda kutenda mukomana akandinyorera tsamba iyoyi. We also want to appreciate tichitenda not only SDAs are watching this program. Different Christians, non-Christians all over the world are watching and sending their feedback. And it's just amazing. Saka uyu akanyora ari kuti ndakusungisa mudhara. Ndiyo nyaya iripo. Kwete baba. Mudhara. Pano pachava nedifference parichadiscussa. Baba namudhara. Ngativerengere nyaya yedu naNyati. Right, kwanzi nenyaya yedu. Hanzi I am 23 years and I am now married. Asi ndakakura tiri pamba ndichichengetwa navabereki vose baba namai. Chaingotinetsa ndechekuti baba vaishungurudza mai pese patenge tatadza mai vairohwa. Saka ndakasarudza kuti ndimbosuduruka zvangu kuti ndikwanise kuti mai vaone kufefeterwa. Ini ndichionawo kuti ndodii kuti ndibatsirewo mai vangu. Ndichiri mudiki ndiri form 2
ndakanzwa baba vachirova mai mumusi vachiti confess kuti dash dash haasi mwana wangu, hatigoni kutaura hedu nezita. Ndakarwadziwa zvikuru ende kubva musiwo I lost my bond nababa. So in short, kubva pandakanzwa zvichidai, mai vachishungurudzwa, mai vachinetswa, kunzwanana nababa kwakaita kushoma. Vakasvika pastage yekuti ichi ndo chinonzi kutonga neudzvanyiriri. Vanin'ina vangu vanoshungurudzwa, vanotukwa. Vakasvika pastage paextend yekuti vakanyorera vanatezvara vangu vachitaura zvisina nematuro pamusoro peupenyu hwangu. Ndakarwadziwa naizvozvo. Vanin'ina nevakoma vavo ndowirirana navo hapana dambudziko, asina baba zviri kunetsa. Chanyaya kundisvitsa pastage yekuti ndifunge kuti zvanyanyisa, vakatsvaka nhamba dzemudzimai wangu, vanomunyorera mamessages asingaiti, to the extent yekuti vari kutoti vari kuda kurwa neni. Vakaenda pakundonotsvaga malawyers vachida kuti ndinyorerwe tsamba dzekuti vari kuda mari dzose dzavakashandisa pamusoro pangu ndichienda kuchikoro. Ini ndaremerwa, kunyange ndanga ndazvijaira hangu, asi izvi zvanyanya, ndashungurudzwa zvakwana. Ndafunga kusungisa mudhara. Ndiyo nyaya iripo nhasi. It's very sensitive. Toona kuti nyaya iyi tomubetsera sei dare. Verse redu? Yes, kuna Efeso chapter 6 pa verse ya 4. Thank you. Iri kuti yo, and you fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nature and admonition of the Lord. Right. Toda kutenda nyati nenyaya yamaunza kudare, uye zvakare nevhesi ramativerengera. Gati chiri pakuna muzvinafundo. Mutitarisire vhesi. Aigona kochi. Aisiri makochi. Ana watogwa. Ana muzvina. Makochi anzi timboikanda kuna Drogba. And the fathers do not provoke. Yes. Zviri kumborevei. Ana baba Mwari wari kuti musashungurudza. Anditi muri kuona mapeterwo ari kuitwa nyaya naPauro. Anobva atanga kumusoro uko hanzi submit ye one unto another. Ndokubva yabva yoti madzimai zvise pasi pevarume wenyu chaizvo, sezvinoita sangano naKristu. Yobva ana baba monzi idaiwo madzimai enyu sezvo Kristu akafira sangano. Everyone is asked kuti awe humble and submissive. Yobva yauya kuwana, yobva yati wana, teererai vabereki venyu munashe, nekuti ndo muningiriki mutemo unechipikirwa, ndo zvinotaura murayiro. Everyone is told, iye the highest office yemumba, baba, akutariswawo naMwari ari kunzi aiwazve, kunyangewo uchiteererwa, but gudo guru petamuswe ndokuti wadiki wagodini wagokutya. So in other words, samaita issue humility ne submission in a family setup applies to anyone. It doesn't matter how senior your position is. Saka kuti iwewo uti wana wandindakawazvara muri wana wangu ndakabhadhara school fees saka ndine mvumo yekukushungurudza yekukuponda yekuita sei. In the Christian faith Mwari ari kuti it does not work that way. Everybody needs to be submissive and respectful. Kunyange wa mwana wari wadiki occupy a lower position in the family, but before God they are important. They should also be important even in your own eyes. Wabate zvakanaka. Hey, that's powerful. That is powerful, Mfundisi. Thank you so much, Coach. Umba. You're opening. Kuti kuna baba sindoro zaitwa izvi. Kuti unzi baba chaiwo mumba. Yes. Haungofuma uchingoti ndiri baba pano. Ndini baba. Zvito zvako zvinokutaridza kuti uri baba here, wana vanokuteerera here, mudzimai anokuteerera here. Iwewe tanga wazviisa pasi. Mai woteerera, wana woteerera sekuti vari kuzvaitwa.
baba chaiwo ndiwo wane respect kumhuri yavo, mhuri yozotena respect kuna baba. Nyati kuvhurira. Okay, ndofunga Nyamuziwa waitsanangura zvakanaka. Pawabva naye vangu vari kutaura pamusoro pemapersonalities atinoona mukati memhuri, kubva kuna pakugarisana pasati patomboita vana vari 2, vachigarisana vari 2, mai vachiziva kuti kuna baba, baba vachiziva kuti kuna mai, then Mwari akomborera vana voziva kuti kune vabereki, nevabereki vachiziva kuti kune vana. I think kuti as we open our kana tikakundikana to explain this, at the end of the day we are only saying to let families live in peace and love. That's the idea. Tikakundikana to address the issue, but what we desire sepadare is kuti mhuri dzose dzigare munashe, murudo nemurugare. Vaimapedzisaka muchiti zvakantarisewo kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzigara murugare. Iko kungonyandurana nekungotokonyana. Whilst you may think kuti you have it under control, science inoti for every action there's an equal and opposite reaction. Ungozwa kuti paunenge uchikanda chibhakera kune risk yekuti chinogona kukandwa back. Saka Mwari haadi zvinhu zvakadaro, haadi kuti vanhu vagare vachirwisana. Regai tibva tangoivhurira. Was mostly we talk about men, varume, baba tobva tazoibata nemwana wamukomana, so tabata in general vamwe vese. Mwana uyu anyora akati baba vanotosvika pakutoti vane utongi hweudzvanyiriri mumba umu. And we have such men vanotonga neudzvanyiriri. Avarwari here vanhu ava with the background yekudzvanyirira. What is the problem? Zviri kubva papi? Mhuri yauinayo yaunogarisana une mukadzi une vana. This man does not only kudzvanyirira, anorova mukadzi. You see, zvese zvangoitika anorova, anoita zvakawanda, anosvika pakutoteera kuma in-laws emukomana kunongonyadzisa, and a whole lot of things that are going on. Ari kutorova futi nemashoko ekoko, kusvibisa mwana wake nemashoko. And yet he is the man we're supposed to lead by example. I mean, ndoivhurira kwamuri dare utongi neudzvanyiriri zvinomborevei, zviriko here izvi? Samaita ndikunowa mai avo yakanyora kuti even mapastors, kuna pastor aikurwa mudzimai, you remember that? Hatina here kuitaura but yakataurwa pai. But continue, pastor. No, that's fine. You wanted to put the pastor in the equation. Pastor ndengapiwa mukana. Then you want the pastor to answer. Pastor ndianzi munozoona sei zvonchimbomira ipasa kuna zve kuna pastor handini pahumba pastor yanda munamata. I know. Regai timboti kana taenda kuna namazvikokota we-psychology. Yes. Kune ma-behaviors anogona kupangidza kuti tine ma-mental health issues. Ukaona uri so uncontrollably aggressive, uri munhu wekungoputika, uri kuputika, vanhu vanorohwa, vanhu vanotukwa, vanhu vanoita sei. Those things zinenge zvakutoda dzimwe nguva even clinical psychologists kuti wambogara newe pasi tione kuti wangabatsirane newe nemuto wakaita sei. Apparently even in coaching ma levels evanhu vakata saivavo who conduct themselves in that manner, even ku coaching industry handi ma clients by wire and what have you, but those people would need to see my psychologist vagone kubetsereka and to realize zvavari kuita, because some of them are not quite aware of what is happening mu behavior yavo. Kune chimwe chatinodaidzwawo zvakare kuti instrumental anger. Instrumental anger zvakafanira kuti uri kushandisa hasha
setsvimbo yekuwana zvaunoda, zvekuti ukasashandisa hasha unofila inadequate kuti idzi nharo izvi zvaitwa namai izvi zvaisaitika dai ndaputika, izvi zvaitwa nemwana izvi zvaisaitika dai ndaputika zvaisaitika izvi. Saka you then get to a point yekuona kuti hasha dzako dziri kukupa zvaunoda, dziri kukupa control over others, you are being rewarded. And zoita kunge uri kurwara nepfungwa dzehasha izvi aiwa, you have learned to express yourself through hasha nekunetsa one, because at the end of the day You get what you want. you get what you want from others. So it's more like a controlling behavior. You're over controlling others, unfortunately, for your own benefit and for your own end. Hey. Yes. Ya. Utongi neudzvanyiriri wababa Yes. uri mumba umu. Gantaure kuwateerere. Uyu ane dhimoni. Akagarwa. That's okay. Hakuna munhu ari normal on planet Earth anobehave afanika zvatiri kunzwa izvi. Kunze kwekuti akagarwa, he was entered. Munoziva Judas paakaitwa Judas akambenge ari ndiye ainge ari mubato wehumwe ndizvona, akatomboitawo mudisciple ndizvona. Asi paakaitwa entered, werengai vhesi iri, when he was entered he was no longer the same. Yeah. Munzwanaka? Ndo paakandotengesa Jesu achifunga kuti kana ndamutengesa achanzvenga semanzvengera akamboona achiita anzvere. This time round he didn't. Now murume uyu I hope ari kuteerera this program. I hope. But tingangotaura iye asingateereri. But akaita mukana wekuteerera zvichamubatsira. Now haugoni kurana musha nehasha. Munzwanaka? Yeah. Hazvigoni kurana musha nehama. That's point number 1. Point number 2, haugoni kurana musha neudzvinyiriri. Munzwanaka? Point number 3, haugoni kurana musha when you are cruel to your own family. Izvozvo zvinoitwa nemunhu akagarwa, aitwa entered by something. Hakusi kuzviitisa. No, to me it's not. Now mukanoa ndaku yezvezvi ndine peace. Munzwanaka? Mukaona makunzwa kunzi kwamakombe ari wamai azodaiwa, ibvai mazuva kuti he is now entered, he is no longer the same. When you are entered you behave differently, baba. Munzwanaka? Ndo saka Mwari ari kuti zvataurwa napastor arudunura zvakanaka kuti iwe baba ndiwe mudzi wemba anzvere usaprovoke wana. Yes. Why did he do that? Why akadaro? Because aiziva kuti baba vanogona kuitwa entered and all behave strangely. Ndo zviri kuita murume uyu. Now it's a pity kuti ndoje mwana uyu sekunzwa kwendaita kana ndaweri ndanzwa zvakanaka. Akakurira mbongo. Ndioneka? How could then a father ari normal woti mwana uyu at least mai mimi munoziva kuti baba wake ndiani? Is that normal? Let's be honest. If there is no entering. Because amai vakarohwa. Vari kurohwa nenyaya ndobva anzwa ari form 2. Mwana ane form 2 azarwa confessa kuti mwana uyu haazi wemuno. Which means kuti baba vane madoubts pamusoro pemwana uyu. Hence kanyange ukaita from a psychological point of view yanga ichibva na coach correct yekuti maybe this man is where the anger, the issues are coming from. Saka hanzi pari kuti tikatadza vorohwa mai ndobva ndazoona kuti inini ndine problem, regai ndibude mumba umu so that vasare vari in peace. Ayo, but has not solved a problem because yakutoenda futi kuona kuti zvara kwakaroora mwana uyu yakuenda futi kumudzimai wake. It's what I mean. Saka kana asina kuitwa ended, what do you call that? That's my question. I know munenya dzemunga toda kutotowedzerei. You are in the right direction. You get the point, but regarding munzwa nyati and then toda kuita revisit. Yes. I think what tazoenda kumberi, there are challenges dzine vanhurume, some of them watinonzwa nezvavo
vanokundikana to attend my issues and process my issues achienda kundopera logically kutaura nyaya ichindopera. Ruzhinji you find vamwe vakadaro they resort to violence ripambatwa napastor Pai. But with the violence then because he's the strongest method, he's the strongest element of the family at the time. Yeah. He's muscular, mudzimai ari mudiki, saka anoroeka, vana vachiri vadiki vanoroeka. But that method or that process yo ine painozondoda kundoti pere because simba revanhu harirambe ichiita sei ichikwira. Vaya vaurukura vacharamba vachiita sei vachikurawo kusvika pastage yekuti munozona mwana mukomana akumisinzana nani vakutozoda kurova mudhara wacho. But maybe coming to your question, it is kwandiri listening to the story and listening also to your question. Pari kuita kunge pane some problem yakaitika kare which was not solved. And the man remained in his anger cycle, which anger cycle translated in violence. Kuramba achirova achiti for whatever reason mwana haasi mwana wangu. Maybe it could be kuti pane matriggers aripo, pane zvaakaona pamwana kandi pane zvaari kufila kuti hazvina kufamba zvakanaka mukati memhuri, and he resorted to violence to fix the problem. But unfortunately he has perpetuated. We are on the 23 atorora kuti ati mwana kana kunzi akaberekwa mumba with this assumption and kutaura and he was not happy for 23 years. He has remained very angry for 23 years. And ari kurova maya for every little thing, every little excuse ndeyekuexpressa his anger towards an unresolved issue. Yekuti wakandiunzira mwana asiri for 23 years. And this child has remained an object of pain to the extent that even paakabuda, because wakatombogara mba mangu ukadya mari dzangu, you remain my object of anger. Iwewe ndiwe my target. Iwewe na mai wako for 23 years. Saka kusvikira mwana we afa kana kuti kusvikira mai awo afa, enga yangu haita sei haipere. Ndo zvandendoda kuridha panyaya. Yeah, indikonawo futi atimbotaure chokwadi ichi. Mudzvinyiriri wega wega, whether ndi boss wekubasa, whether ndi baba kana ndi mai, mudzvinyiriri is suffering from insecurity. He is the weaker part of the family. The weakest part of the family. Yes. Yeah, the weakest part. But now kuti ucompensate your sense of weakness and insecurity, you must act out anger. Be violent. Ugoita say, Zeta kunge, now you are the bigger thing, you are the bigger person, you are in control and what have you. But in essence, anababa ukaona uchiri kurowa mudzimai, that woman is stronger than you, and you are trying to reverse the order by using violence. And what you are feeling very vulnerable. Actually, you are very weak. It doesn't matter who you are. Any form of dictatorship inetwa nani ndi baba ndi mukoma ndi sisi ndi sekuru ndi boss. It's an expression of weakness, of inadequacy. Une zviri kukunetsa in yourself. Yeah. Zvinoda kutosolviwa newe. Seek help while you can get it and what have you. Ini ndine problem imwe yandiri kuona apa. Ndekuti murume uyu handifunge kuti ari angered chete kuti mwana uyu haazi wangu. Okay. It's like his anger is scattered all over. Whether kunana tezvara, he will go and express anger kwese kunogona kungoskatwa anger. Anogona, I think ane personality challenge as a person. Tine munhu onge tingamusungise hedu but dai paine nzira yekumenza kuchipatara baba ora kutombotanga waenda kuchipatara waendese kuchipatara whether kunguchena motowaniswa wasati wasungwa wozosungirwa wachibva ikoko vanhu vanyatsovanzwisisa. But I think
this type of behavior where iwewe you are the first officer with family. Can you imagine? Ndiwe baba, ndiwe first officer with family, and yet auno ma boundaries ema issues. Kuti anogumira apa zvinoita sei. Anyway, kana mwana uye enga asiri mwana wako, ende zviri kunetsa wadi kuramba hako mai wacho, so that uite rugareka. Kana chikunetsa iwewe chidzinga mai nevana wacho wese waende wosara usina problem. How can you spend 23 years uchiroera munhu zvinhu zvakatika 23 years ago? Ndo panozonzi nahumba ina handisi kudaro bangu zvinhu handisi nahumba wakagarwa. I think kune mufana anyora ningi anyora eyo tsambai ramba wakaterera apo tiri kukurukura and what have you. Maybe sometimes the option andiye kusungisa, but if it is going to be the only alternative out, Elina can actually support kuti when the harassment continues to this extent. If it continues to this extent, and the USA man, you have tried everything, you have a right for the law of this country to come to your defense. And we all have a right to use the law to protect ourselves. Correct. Even against our own parents. Hey. Yes. Yeah. But this guy is over-exaggerating his authority. Yeah. He is overextending his authority. Yes. To the extent yekufunga kuti okay, issue yakaita kana anga ine doubt ndichada kuenda hangu pakuda kuti so why did you pay the fees? Ndinoda kutombosvika taura hakwe kuti mwana haziwa kurumba really felt strongly kudaro. Even in our Shona culture, kana paita zvinhu zvakafanana naizvozvo, we have my extended family. Sorry, our viewers, I'm using word to extended family. Tine mhuri dzedu, ana sekuru, ana hanzvadzi dzemadzimai edu, vabereki vemadzimai edu. If one feels really a huge exception around such a big issue, surely paifanira pagarwa dare nana tezvaraka kuti indaita dambudziko rakadai. Exactly. Kana zvanga zvichamunakira ana baba chimbonditorerai muzukuru wenyu nekuti nehansi kugutsikana. Like Humba is saying kuti mazuva ano kwane technology yema DNA test. If it's really a big issue, look, we know vanhu vari kunze ukoko vakachengeta andishona kuti gombari namwana vakachengeta vana, and in some cases vaitozwa kuti ivo they were not fertile but they were able to live a life iri healthy vachitochengeta vanavo. If it's really that big, why did it take 23 years for him to get here? To the extent yekuti mwana wanati mutorwa haasi mwana wake, handiti haasi mwana wake, mutorwa akusvika pakutoti akuda kukusungisa mutorwa ati aramba kuti haasi mwana wake. Saka akutaura kuti mutorwa munhu wepanext munhu watoko akuuya kuzokusungisa. No, ndoida kuti that's powerful nyati. Muri kuona kuti maybe handiye woga kune vamwe vane similar situation. That's what I remember when we were talking about this issue. We were talking to men who are beating wives, who are abusing. MuZimbabwe munomu zvinorambwa izvozvo to abuse somebody for another reason. Waripo varume vakadaro vokuti kana wana wakanzwa motikari yapinda wese wanobuda mumba woenda wondorara wondozvipfigira wondofuga mumagumbezi. Hazvina chikomborero. Kana cheusi ikadyiwa kumba ikoko maakuda kurohwa akuda kuzorohwa manje ndo vamwe vacho vatiri kutaura ipapapo. Kune mukomana uyo anyora tsamba iyi, ndoda kukutenda kuti wakamuvha wakaroora, which is very good. Imbotora courage, ndotaura hangu naika, imbotora courage kuti kuna baba, if you think I'm not your child, I'm ready kuti ndindobhadhara DNA imineni tinotorwa ropa.
timboonekwa kunzi sure hatisiri mwana wenyu here, then we start from there. Ndio imwe route yandingafungira kuti mwana can take that route usati wasungisa boko, and kana waramba kuti iwo hawadi kuenda kudna, zvinoreva kuti ane guilt conscience isingazikanwa kuti ndei. So I mean, haungasviki paupenyu hwese 23 years uchingorowa mai, kurowa ikoko zvichaita here kuti zviti mwana wako kana kuti hani mwana wako? I find it very difficult. You know what, Umba, I have a bit of a disconnect there. I think a DNA test can give you scientific evidence, but will never give you the relationship. The relationship. Exactly. No, I'm not talking about the relationship now. I'm talking about kuti wazo kuti anguti mwana wangu here kana kuti kwete. To just remove. We are not talking about relationship here. It will prove, but it will not fix. But no. We understand. Right. We understand. Kwa muri kubva nako. Ini ndoda kuti kune ruzhinji rweZimbabwe. Idi munhu arohwe. Correct. Munhu, whether like Nyati is saying, tine DNA, atina DNA. DNA is not a certificate yekuti saka chindirowa nekuti mwana wako. Kana kuti chindirowa nekuti handizi mwana wako. MuZimbabwe munomu mai havarohwe. Mukadzi mai harohwe, mukadzi harohwe, baba harohwe. Ive tatone mutemo wekuti vanhu vacho musarohwa. Tezvara havarohwe. Kana pachine Samaita, kana pachine varume vari kurowa madzimai mumba umu, in this day and age, we are allowing them to do that. Ane mhosva chai muziva ndiani? Ndinyakurohwa mai avo. Vane mhosva yekurohwa woramba wakanyarara. Mwana uyu ane mhosva yekuti mai wanotsondwa. Zvotora 23 years. Mai wake wachitsondwa kusvikira rini? So when he says ndakusungisa mudhara, please ndiregerere, it's long overdue. Mfana uri kunonoka. Baba awa waendese ku victim friendly police officers pa police station iri padhuze nemi, muno reporta a domestic violence issue ne gender based violence. Zvechinyakare zvekusolva ma-issues nekutsondana nekurovana, vana vakateerera muchirwa as adults. No, we cannot tolerate that. We can't. Kune iyo yote inonzi adult what friendly victim friendly. Unogona kutora futi peace order, is that correct? Yes. I think peace order yakadini yakanaka. So that one vatorunzi usanetse bamai ava, usanetse vanawa, usanetse vana watezva. Ndo vanhu vakutonetswa. But remember this is no, this woman has suffered a lot. For a long time. Remember that this is a Christian forum. Yes. Akutaura zvekusungisana. Makristu anosungisana here. Kana zvasvika kudai woita sei panyaya idzi kana kuti totsvaga ways kuti togara pasi totaurirana. Awa vachataurike nawo. Todini pachirongwa ichi. Let me clarify. Sorry, let me just add a little bit of salad and coleslaw. Yes. Yes. Because ndandichitaura naye mukomana uyu nesoya sauce ya. Ndandisaura naye pa WhatsApp mukomana uyu tisatauya pachirongwa chino. Achindiudza ndichiti no, so are you Christians? Because yes, we are Christians. They are not SDA. But ndokubva ataura chechi yakataura ndobva atiye vatori mufundisi wekuchechi of that particular church. So in our circles in Christian matter ndo yatoda kuti tidlena in a Christian way. Anditika saka ndofa aruya nepfunge ndakuvasungisa. Dare mimi muri kuona sei panyaya yekusungisa iyi? Tisungise mudhara. Remember he is saying mudhara not baba. Hawasi baba wake ngapi. In his mind mukomana uya affecting maybe umvunzo wechitu uchazoda kuna Nyati.
wekuti at 23 this boy is married. Wasn't that too fast, too furious? Because of some issues that are happening in mupenyu wake. Yes. Correct. He is quickly running away from something. Yes. I don't know. Right. Varume. Regai tise nyai bude zvakanaka. Ndewe church now. Ndewe ku church. Muzimvana vakadari kuinvestigate 23. No chazo ikoko. Okay. Makristo akawanda anonetseka. Ndo arutoro wakadzi. Anonetseka nepamusoro pekuti inhau dzipi dzatinosungisana. Right. And inhau dzipi dzatinotauririrana. Right. You get the point? Right. And because toerenga kuna Corinthians inobva yati musasungisane. Dzimwewo nyaya idzi maifa kunge makatonga among yourselves. Ndozotaurwa naPauro. But I want to tell you kuti tisavhiringike kuti Pauro ari kudii. Ma-issues ari pairi. There is an offense against me. Senengo dzechechi tinotaurirana because it's an offense against me. It's a civil matter. It's a civil matter. But kana iri a crime and offense against the state. Amutaurirane ba. Atadzirwa ndi state. Ini ndakuregerera. Ayo. Asi state. Doctor regerera kwati wanda. Uka. State. Do you know? Do you know what? Okay. Yeah. Do you know what? Yeah. Eyo state yeZimbabwe iri kuti every Zimbabwean is mine. Don't organize state. Jesus. Saka iwewe ukatsika munhu nemotikari yako haizi nyaya yekumba kwenyu. Aiwa. Atsikirwa munhu istate. Saka it's a crime against the state. Ukarowa munhu chibhakera iwewe. Ubafa. State iri kuti warowa munhu wangu. Saka church haigoni kudhila ne-issues of crime. Church board haidhile ne-crime. No. Inodhila nema-offenses among ourselves. Akakwereta mari hasi kudzosa. And all those issues tingadhile naizvozvo. But kana iri issue yekuti you have broken a Zimbabwean law of the state, it is also a crime not to report that. Ndio saka uchiona church haendi kustate kundoti uyo akatadza kubhadhara chegumi. Ndezvekumba kwedu. But ukarowa mumwe munhu get the point. Muyadhi yecheche ukarowa bhutsu muyadhi yecheche. I want to tell you, chingobva muyadhi yecheche uchienda kupolice station. Kundarohwa kucheche. Okay, so let me put it's a crime against the state. Let me put ibilebile miripiri mukutaura kwamuri kuitawo coach nema elders. Munhu auya kwamuri obva ati ndarohwa nemurume. What is your response? Munhu arohwa ndewe state. Yes. But mimi muri kugadzirisa samfundisi. Yes. Ndizvo. Yes. Without involving the state. Yes. Right. What we are basically party trick, but let me unveil it. Culturally, tajaira kungodzipombo dzavanhu vachidzvinyirirwa. Vanhu vari kutsondana. Zvinogadziriswa amai ndozvinoita mumba ndozvinodini. And those things have perpetuated abuse. Iyo nyaya yekuti ngatizvinamatire ndozvatisvitsa panapa. Zvinofanirwa kunyatsoitika chaizvo ndezvekuti mai wachuya waine a blue face and a blue eye ne-red stains on her face. Pastor, tinogona kutaura nababa ko zvadii chichi and so forth, but this issue haisi kugumira panapa. I have a responsibility. Wafundisi wakadzidziswa ethics necriminology the law of the state counseling and what have you. Vanotoziva zvandiri kutaura izvi. Vafundisi munozviziva imi makaita counseling nepsychology kuti izvo munhu akaabuswa kunyange manamata, you have a duty to protect that person by reporting that case. Uyu abuser must know that I'm going to report this case. This case is reportable. And when we do that, once we do that, it can create
a new culture of reporting crime. Crime dzinodzikira vanhu tinochengetedza utano hwevanhu. Ya nyati. Kungoti mari gakomberi. Aiwa. Handingatori zvakadaro mukanyara. Aiwa. Kocha wanoberwa maplayers. Nyamziwa mapoints amataura mahombe makukutu. Mamuzive zvamaita kuwana. Yes. Because kazhinji kacho ndo panga pachita sticking place zvinozokonzeresa zvakawanda kumberi uko. Because munhu anogona kutorova isojera iza kuti tukaenda nafundisa chati gatina matei. Tichadzorwa kuti tiende kumapurisa. So those things zvinotibetsera kuti mumba umu mugarisane zvakanaka. Yes. I think what if I could follow on pfungwa dzanzi kutaura naNyamuziwa. Our culture generally has an African lot. For a lot of men, women are secondary and minor. They are children. Saka avatarisirwe sekunge vane kodzero. Yes. And izvo ndo zvinoita kuti when you I was looking for a different word, but a lot of men, they look at it from discipline your wife. Yes. Yeah. Ndinamboshandisa wede kuti discipline pane mudzimai. No. Wede kuti discipline inoshandiswa kuvana. Kuti discipline your wife. I think that's a very big word. Yeah. But kuti discipline your wife, because that amounts to those zvinokonzera kuti vanhu vazoshandisa mamethods ediscipline yayo yekuti unorova unovheba abuse unonyima mari and so on. Ndandifunga kuti pasa vachapedza kulabela ma-abuses ari kuitika mumba umu hamuna kugadzikana zvakanaka. Saka from a cultural perspective, kudhara kana mudzimai aienda kana kuvabereki kuti ndaruwa nemurume zvaitoremera tezvara kudhara kuti vatore rwendo rwokuenda kundobvunza kuti ndakanzwanzwa mwana wangu muri kumurova. But in reality itori nyaya inotogarirwa dare yekuti kune murume ari kutorova uri kurova mwana wangu ari mumba mako. Kana paine problem yekuti hamusi kuresolvana, paita ine issue, tinogara dare, unotounza nyaya kudare, yototaurwa kunzi mudzimai wangu 1 2 3 dare ndibatsire nenyaya yakati. But kuti uti wewe akandikanganisira ndobva ndazomurova, right, ngatiuye panyaya yacho iyo. Zvaakadiscover kuti mwana haasi wake. Saka kurova kwaifana kuti mwana azoita wake, kwaifana that's the point. Ngandabvudza mubvunzo wakadaro. Kuti ukarova zvichachinja here kuti mwana haasi wako kana ndowako? Is the beating going to change the paternity of the child? What are you trying to achieve? Yeah. Nekurova. Wakarova kawani gorero 23 years ago ko last year nezuro. Because waubvotera nekuramba uchitera ukoko. What are we trying to change? Now you are stalking. The child has moved out of your home. Uri kumutera. Akumba kwake, he has gone out of your life. What's your problem? Yeah. Uyu mwana ane right to his mother, by the way. Yeah, correct. Even if you don't want kuti anga ari unge uri baba wacho, but the child has a right to his mother. Yes. And has a right of access to that parent, at least ari kubvuma wacho kuti ndiri parent yako. Can we really control kusvika ipapo? Ndenda kuuya ndichiti look wana waMwari. Varume vari kupondawo mwarume. Ndambotaura paya apa. Now baba awa one problem. But ndinoda kuti nditaure kune mwana kuti look iwe mwana iwewe mukomana. Waita problem zvanzi napastor wakanonoka. You have to act quick. Yes. Ndo zvandinoda kutaura. But kanimbotaura kuvarume vari kurova madzimai. One, kana waroora hauna kutenga munhu. That's point number 1. Point number 2, kana waroora haisiri tool yako. You've got equal rights. Is that correct, Pastor? Muri mumba umu mune equal rights. Yes. Chechitatu haugoni kuita domineering kana kuti kupfungwa dzako dzeti ndo dziri correct. No. One, you are not an angel. Iwe wacho wakaroora is not an angel. Chekupedzisira
kana uchiri kurowa kuine varume vari kurowa, you are evil. Let me repeat. Kana kune varume vari kurowa madzimai, one, yeah, thank you. You are wicked, you are evil, it's satanic. Une demon. Finish. Hakuna normal person under the sun achiri kurowa mudzimai. Zvakasiyirwa imbwa. Dzinongohukura kana tenzi. Two, usatore mudzimai as part of furniture. Yeah. No. Yeah. Kana uchiri kusvika pakadaro, ndakuudza. Okay. Chiga ndipedzise. All right. Ndiri kuti kune mukomana uyu, enda undotora peace order kana kuenda kufriendly yemataura inonzi victim friendly. Like yesterday, ukangoteera this program, mangwana enda ku victim friendly kana kundotora peace order. Kutera kuti babawa wari kutaura izvozvo. Okay. For clarity. Yeah. So that we for me, from my perspective. I think kuti let's separate zvakaitika kune mwana uyu ari mumba nezvakuitika kune this major ane dzimba dzake mwana uyu amukuruka akumba kwake this 23-year-old guy akumba kwake nemumwe citizen also who's infringing on his space. Saka nyaya iri kutaurwa yekunzi kundoreporta the infringements are around the space yake as an adult, as a major now. Okay. Yes, the person kune abuse telecommunication stalking harassment platforms, stalking harassment. Those are the issues that kuti if it's really concerning particularly from his side yaine purview pamsoro payo is things that are happening around him. One. Number two, the fact that he has moved out, he has created his own domain. He is actually a major now. Atwa munhu mukuru. In as much as baba munhu mukuru ane imba yawo, ane imba yake. Saka if there's infringement in his space, in his freedoms, in his peace, those are tukutaura izvo kuti if there are such things that he can coin. Yamai the zvandingafunga is kuti he needs to then empower Mai equally to then stand up for yourself. Or Batsira to also equally defend his space and the freedoms as a person, you or my. But kuti iati kwaari kugara uko, I stand corrected. Kwaari kugara uko kuti auye achindoita a report yezviri kuitika kwaakabva. Yeah, that can become a bit tricky. Okay. The best that he can do is to then empower this victim. Ombatsira kuti aende naye ku victim friendly what? Unit to then have this victim explain what their experience is. Then anozouya as an accessory evidence yekubatsira. Then then obvaenda kunosungisa mfundisa. Yeah, but pane sometimes life does not run smoothly like that. In complications acho. And sometimes each case in its own merits on how to do it. Right. Sometimes kuda kuisiya kuna mai. Mai has bought the idea kuti handina kwekuenda. Regai nditotskiwa ndiri chero ndiri pamurume wangu. Ndine mba yangu. Unogona kuti mai enda muroripota, enda munodini. Awanogona kusawa, so they will not even understand what you are saying. Ungandiparire mwanangu wadi kungosiya zvakadini zvakadaro. So sometimes it may actually be necessary for onlookers to actually report abuse. Correct. In some cases zvinogona kushanda. And chimwe chinogona kuitika remember ika kuti vana vavazi warunguka. Maboya vanhu vatema. Vari vanhu vatema ka. Kuna nasekuru, kuna nambuya, kuna natete, kuna nababa mnini. Are you getting the point? In fact, he says, nababa mnini, wanotaura nababa mnini. He said that in the letter. Akataura now. He says, it's along nababa mnini. Vaine problem is the biological father. Vanababa mnini, they are getting. So, I think they can take it collectively as a clan. Kuti, whether ngati mboti murume uyo anonzi John Count Supreme. Kuti
woukama woungana kakuti shamwari musadari mudzimai let them do their effort cultural because pachiboy tinomboedzawo kudzimura but imi mukuti pa 23 years asina hazvina kuitwa izvo ndopanoda kuya mufundisi anotyisa munhu mufundisi mumhuri kunogona kutova nemunhu anotozikanwa oya kutonzi uyu even so the courageous, if this young man is the courageous factor, yeah. The courageous jigsaw puzzle. Yes. Yeah. Let him be the one to take the bull by the horns. I've had situations dzekudai so nyamziyo dzekuti this is Supreme, if you can give him his name. Yeah. Andika akachengeta vaningina vake awo wesawo vaningina vake vemumamawo akavaita look after kusvika vasamuka vava vanhu ndovhazita vana vake avo vaari kuabhusa saka kuti muningina uyawo andotaura kuna mukoma okuchengetwa na Supreme achisumuke andoti Supreme washata nhasi iye akachengetwa muningina atori mwana atoriwo mwana wamukoma. Yeah, Pastor, you had said it right. Yeah. Inini ndirofungira kuti the best way to do mukomana uyu. What is the best way? Yeah. Your best way Humba. Yeah. And then montiudza kuti mukomana uyu osungisa your last words. Osungisa here mudhara the best way forward panyaya yake uyezve baba ava anditika vobetsereka sei for 23 years zviri kuramba izvi. The only solution is what? Mukomana uyu zvaanofanirwa kuita dai ndiri nini muunzwa zvanaka ndiri nini ndaitora mai ndoenda nawo because taane that platform now ye-friendly victim and chinhu chiri kutaurwa hachisiri secret chinhu chiri because vanhu vari kushungurudzwa mukati medzimba umo izvame and vanhu vakanyarara. Thank you very much pamati mimi kana tapedza kunamata tapedza kuita counseling kana ari pastor ari kuita counseling albert ndakuenda kundomangara because it's a crime being committed against the state ndiri kuti kune mukomana uyu ndiri kuti kune mukomana uyu hama yangu tora your mother moenda kufriendly mai vanondosteta nyaya yavo get the point wotsanangura kuti zvendiri kuroerwa ndiye mukomana uyu ari kunzi ani mwana wake hanzi ani mwana wake skena point izvozvo zvichabatsira baba wachadaidzwa havangoendiko baba wachadaidzwa kunzi chititsanangurai kuti kana muchiti mwana uyu handi wangu chii chakaitika makatanga papi kuti muzoziva kuti mwana uyu asiri wangu skena point kune vari kushungurudzwa wasinei nenyaya yekuti nyaya yemwana uyu whatever uri ngoshungurudzwa nevarume vechechi please ndapota whether uri muchechi hausi muchechi enda ku-victim friendly inokubatsira get the point ndekuti iplatform iripo for yakaiswa nestate kuprotecta vanhu wavo westate exactly endai kumapasta ukaenda kuna pasta akasakutiwa kupasta achanotsvage ngaangoenda straight so that usaende kuna pasta inzwa kana uri kurohwa nekushungurudzwa usaende kuna pastor enda kufriend lot you victim friend iriko and do you know kuti these people kuna vari kuenda ikoko vachitobatsirika but vazhinji havazivi manje kuti woita sei iyo siya nyaya nenyaya yekuti chakafukidza dzimba matenga handiyo nyaya uri kutoabhuswa kwadaburai matenga okay ndichapesera namufundisi pane maissues atara pepe baba vari kuenda kunokuita maclaims vauda kuti muchiziva nda kutumira malawyer mari yangu yese yawakadya zvese it's a mess. What advice would you give? What advice would you give to this man in this particular issue? And then the issue of, not forgiving issues nyaya dzipere, because tine varume who still have issues dzisina kupera ende dziri kungoperera kuti vana ndo vari kupinda busy zviri kudai izvozvo dai. So is there any advice you can give? And then the young men mompa advice again. It's very interesting. Toda kutonzwisa kuti lawyer wacho achaframe achiti chi nyaya yacho. I'm very interested kuti lawyer
paachanyora nyaya yacho anenge achiclaima akamira sei. Our learned brother. If he's really I'm not a lawyer, but I think the judge will find it very incredible. Yeah. But someone can claim. Inenge atombosvika seko ikoko. Someone can claim School fees. Yewana. Kuti ndibhadhare for being a father. That's interesting. Yeah, it's interesting. I want to wait. In fact, I want to be in that court. Kuti ndinyazozoti judge achapa mhosva achiti kudii. Variko vari kutochengeta vana vasitorina kana ukama. Mwana wemurungu atori murungu muChinese eri munhu mutema achitochengeta zvisina na problem. Watowana mukana wekuti utopewana mwana mumba watomuabuse mukana. I want to say to that man, get serious. I think be serious. Ndochekutanga. Then mabvunzo wekusaregerera. Ndatoda kutorova nemasides anditika. I think with the family, patatangira pastor wanyatsotsanangura the elements of the family and the God's desire for people to live in peace. Umba wakataura mapisarema 133 kugara murugare. Kuregerera is a tonic to the person who forgives. Kunobatsira anotoregerera wacho. Saka baba vane anger yavainayo, and he needs to understand that anger is actually been chewing him up, and it's not helping him at all. It's affecting and corroding all his relations. So kuita umba hakuna gospel ravachasumuka kufundisa muchiparidza ringabatika gadzirai kumba kuti papulpit paite simba ndochiri important ipapo. Then also as he forgives the young man, also he needs to be very careful kuti it's difficult kuti experience yawakaita upenyu hwako uri mudiki uzoti wakura zviva zvangova kungoti automatic handisi kuita izvozvo zvawakakura uchiexperience zvazvo zvine zvazvinondofilta zvinoafecta even your adult life and your problem solving life. Saka if he's not careful anogoitwa bluetoothed issues dzababa idzi anger dzababa and the problems dzavakaexperience akomba affect going forward. So I'm saying the fact that he expects the father to forgive, he also needs to forgive and also to begin to look for a way forward. Pastor Mbotara, mental health issues. Both sides of the coin, my mental issues. In fact, 3 sides. Baba, Mai, Mwana, even the siblings. Yes. That family is going through trauma. And each person, if that family is not healed, in that spectrum of the psychology side of things, I think there are problems, even in adult life and even in problem-solving issues. But and the only way you can solve problems, besides your education, your socialization process. Do you know about kana ndawana situation yakadai ndakambona baba wangu vachatenda vachitaura nyaya yakati nenzira yakati neyakati. You cannot divest yourself from your socialization process. Saka if it's corroded and it's corroding, my viewers are out there, we want to tell them we need somehow to find a way of curing that, lest it then permeates into every other facet. But nyati mambotaura kanyaya yekuti wanda kugara pasi. Now pane tsumo inonzi who can bail the cat, makamboenzwa. Because anofana kuunza muri ndi baba. You get the point? But how then do you put a bail to him kuti aunganidze muri? Because he can't afford. No, but this guy is already moved out. Ndopanenda kutoya. Alright, umba mapedza. Remember tauda kuvhara pausara just a minute. Okay. To tipe mfundisi. Regai nyati wachi. I'm just saying this guy is a major. Akurana imba yake. Is an entity. Baba akurana imba yao as an entity. The unfortunate person rangwa uswa urikudonzera nopakati ndimai. Nevamwana wasara. Nevana wasara. But particularly for these two, ndimai. Osungisa mdara. Does he want the pain continually? And if he wants his peace and his peace is being infringed, I think he has a right to peace.
is a right to freedom. Okay. And if it means what he needs to resort to that, I would say yes, grudgingly yes. But where they can find cordiality to find each other, that would be a better tonic. But whether that can happen and whether that is practical, I think it's a question for another. Thank you. And whether they can find cordiality. Yes. Nyati chirungu rusape. Right. The closing one. Regai nditi pari kunzi ipo ndafunga kusungisa mudhara. Ini ndogona kuita reframe toti izo ndafunga kuripota mudhara. Because kana muri kuenda ku victim friendly kwe domestic violence kundoripota kuti kumba hakuna kumira musha. That's excellent. The posture ye victim friendly officers haizi yekutanga nekusungana. Mapurisa iwayaya ari trained kuwana chipanga mazano chekubatsira mwanakomana zviri kushungurudza baba, kutaura nababa kuti zviri kushungurudza mwana, nekutaura namai zviri kushungurudzika, and what have you. Tingaita sei kuti mimi vanhu vatatu mugarisane zvakanaka and what have you. Vanonyatsobetsera chaizvo. Ivo ndo vanozoziva manje kuti iyi payasvika iyi yakuda matanho akadai. So basically, in fact, ndibaba ngatirege kutanga nekuti ndoda kuwasungisa, but you have a right to take them kunewe mutemo. Zvikuru sei the victim friendly office inogona kuzokuguide kuti nyaya iyi moitamba nenzira dzakaita sei. Saka basically ndo zvandingataure pachinano ichochi. Kana muri vanhu vekumaruwa munogara kumamisha, endai kwaishe. Munogona kuenda, kana muri kwedu kudomboshawa, munogona kuenda kuofisi yaishe ya chief Chinamhora. Vanogona baba vanodaidzwa zvakanaka, kuitwa matare, konzwisana, and vanenge vachibatsira mhuri yenyu. I sat in one of the meetings of like nature. I could see kuti even office yaishe inobatsira nekuti vanhu vagarisane zvakanaka mukati member. Chatoda kuavoida, and I'm happy kuti apa mapagona apa. Baba wari rough, imimi haikona kuwa rough. Baba wanotuka, imi musatuka, and what have you. Manetswa, endai kundotsvaga betsero yekudhila nababa. Musadhile nababa imimi, munopara imwe mhosva. Baba wane matanho nevamwe vanhu vanogona kuvabetsera. I think seek help before we talk about kusungisana. I'm sure help is available. Misha yakawanda yapwanyika yadini inogona kusimudzwa. This man needs a wake-up call. The earlier you do it, the better it is for him. God bless you. Thank you so much, Dad. Toda kutenda vateereri nenguva yatava nayo. Chivimba kuti makomborero uye tadzidza magariro atofana kuita nevamwe. Kuna vanovhunza kuti nyaya idzi munozoita sei after this. Mukomana uyu ari kutopinda pachirongwa chekutaura nevafundisi vedu. Tichiona kuti tingabetserana sei. So may God bless you, may God keep you. Tokumbira mufundisi kuti varire nyine munamato. Tokutendai baba. Inyaya inonetsa. Mudzimba mune misodzi, mune kunetsana. But kwamuri kune kuyanana. Tiri kukumbira simba remweya mutsvene ripinde muna baba. Ripinde mumhuri umu. Hakuna zvingagadzirike Mwari. Tiitiriwo a miracle. May there be reconciliation in this family. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yafai. Wokozi kwangu tamu kabisa kukubali neno lake nina raha moyoni Yesu
mwamini, nimemo na thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, namwamini, nimemo na thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, namwamini, nimemo na thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu, namwamini, nimemo na thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake